Pamela Tegama, how are you? Utilina Matatu, you are new here. Utilina Urimunyu and Panapantika Matatu, I don't know you. Utilina, are you new here? I don't know you. I've never seen your name. Look, I was gonna say. Right. Ndukuti ndomfonera. Alright, guess what? Ndomfonera. I'll call you. Ndomfonera. Don't worry. Fortumafu, how are you? Patricia Sensei. Mutuli Sibele, how are you? Chikwini Chamama. Rufaro Village. Anzi ghost rangu aiwa kana. Musi mazambani. Linda nyame Sensei. I pray that you are back to the Scotch Coro. As I put the Yasin, and that's it. So, what do you say? Randy, Sarah, Kana, Jesuya. Yo, Kalisa, how are you? Alicia Machi, Lois Chipama, Cindy Lando. Sarah, you Takachuma Dena, how are you? Sam, so what do you say? Priscilla, how are you? Erika Chele, yes, you are you. I can see Erika, you are you. Yes, how are you? I can see you are you. Benita Bennett, how are you? Oh, Queenie. Savannah Rose, she say this is that's what she got Esther Million, how are you? Very much music Mataka. You are also showing Pando. Hello, Teresa Maro, she say Dai Zimbabwe. Hello, Dai. Joyce Zanara, she say Chilatuma Moyo, Glennis Brazil. How are you? Risi, my favorite ghost is here today. Do you know that Risi, you are my favorite chief? You didn't know, right? It is what says, it says something it says, Sinash, thank you very much. I am selling them. I am selling this week. Bashu storage, it says, Nyausope at like Omorova, Nyausope, Wangawarova. I share with you, Vanessa Tinotena. Surai Muchenyura, this one is you, I don't know him. Surai Muchenyura, I don't know him. I've started singing today. I don't know him. Surai, new one. Oh, it's okay, my sister. Christina, was in new one. It's tea. Sour, they went to Fari, she say, Christmas, they went to Shakari, Rose, she say, love you too, Risi. And to take my one. Yeah, be right. No time to be angry. No time for negativity. Happy. No, I'm not going to say my mind.
kuzomutsvaga Jelina koletwari kufinaiza marwei gamutuve zviri seisei musekwatete gamu maikuda umba muri seisei tete chaivo muri seisei kwamaprayer warriors. How are you? Say. Microlate Shiromo. Microlate, I wanna go out. Microlate, I don't know his name. Anyway, welcome. Karen Masarangere, baby. Bamba. You can talk about what's gonna say. Ufambire corona. Sakai tempo baby. Jamba. Ufambire corona. Ada na tsaka ke ziri say. Emeli mutsebe. Not sure. Emeli mutsebe. Kama so sarako. Ujandire corona. That's why you must comment so that we know you, my dear. We must know you, my dear Nicolette. In case of tomorrow, you see. Hey, Rufaro Kashuba say. Bongai Maslini. Magumbo. Cynthia. Yuri. Andy. How are you, Sharon Kurune? Feli Maikei Mamoyo. Christina Janganja, thank you, Kajanga. Sara Mikaela. Ruthi Mashita. Brenda Samantha, Zuri Say, Tau Mambambo. Kana Jesu. Hey, Musa. Besi Musanga. Wanga wa Sara. Sara Mikaela. Kana Jesu. Annabelle Matika, knowledge. Zuri Say. Moniki, Ghosti. Ghosti, Redo Violence. Badai. Blessing. Zuri Say, Maoga. Guys, can share life. Check out my share life. Share ku main page. Unaona kutoka wewe ya bache. No problem, Yarato. Share ku main page. Queen David. Share ku main page. Unaona kutoka ma comments huko. Baraka sana wasizani maleva rutu rakuno. Bana kwa mirama post shinde kusibatuke. Baada ya zeba wewe kusituka kwa live. Sara Mikaela. Sara Mikaela. Kana Jesu ya. Ajinaite. Kana Jesu ya. Emeli Mutevasi ndinokusena kuti ndavanda kuziva. All right guys, muri sei salbonani ninjani dumela muri sei guys matsera madekwane abudhi muri sei guys muri sei tasangana zvakare pachirongwa mai JJ Christ zviri sei hanzi don't block us regaiti tukeka no don't do it. I don't block and itombo block it. Trace unaona the one good thing about me Trace chadoka ndakaisa post ndakaenda ndidzokeriko saka vanenge vachituka mhepo ine handidzokeri kupost ndokokanda ndotoinda ende kana vachitotuka ingaibvisa vachituka manje handibvinda bvisaona inobva yatogara ipapa handitobvisi handitoona saka ne ndichitongozosekawo hangu time ndakutonzwa mamwe madhimini achitoti achiti kune post iriko kundoti siyai zvakadaro
ndinokukanda post ndorova pasi vosara vachiundura mume yamucomment section indatoenda ndatoya kune imwe ndatonoiti posta imwe ona that's the good thing about me handitobobloki andiona because ndoda kuti vapombonoki ndoda kuti vasununguke handitiona handituke I only block trace kana vakauya pano palive. Thank you Ruka Chivende, my brother, long time. Vakauya pano kuzotuka panyaya dziri sensitive tiri palive, that's when we can block you chete. But zvekupopota havachituka vachiita sei vari haiwa vagai varasemuswe guys, ndokuti Facebook ungaita mutungamiriri werudzii anogara achingori correct usingadi kumbotukwawo. Unoita mutungamiriri werudzii unofanwa kumbotukwa, ipa vanhu that privilege yekuti vambokuataka antiona iwo chisekerera zvako uri kure usingatomborespondi uchingosekerera wotosiya iripo post yogareva. Ndokuti mutungamiriri haungaiti mutungamiriri anokuziva zvese every time, hakuna zvinhu zvakadaro. Imbobhashwa mucomment section kutaridza kuti hanzi ndangu ndabvira nchimhorosa ndianiko uyu ari kuti ndangu ndabvira nchimhorosa ari kupika ndimhorosa sikana zvoita seiko ndichaoni kume my b muri seiko muri seiko my b right. So guys zvandoda kuti ndati mundisherewo kumain page. Ndaona kuti vekumain page vakawanda vari kusara panyaya dzemalive vasitomboziva kuti une page remalive rakamirira malive rakavhurwa. Saka ndikandire because ndatoona nhasi chako chekuti vanhu vakawanda vasitomboziva kuti kune page rimwe remalive uko, because pandaisa post uko kavana kuziva kuti ndaita live, saka live inoitirwa pano havana kuiona, varamba vachipopota kuisa kuti vazopindura pane zvandataura palive ka havana kuona live. Saka ndatoona kuti okay vanhu vakawanda vasi kuziva kuti kwane page rimwe ririko remalive. Saka imi guys zvamungangonditira kashare kupage ukoko main page rariya kuti vauye kuno. Yes, Ivan Mary zviri sei masango ibvai mavatega vauye kuno kana kusheko kuti vauye kuno kuti vazorasa muswe futi zvakare panapa vasasarira kumasure. Ndatozviona kuti macomments ari kupinda 35 minutes 1 hour ago isu live yendina 12 masikati havana kuiona post ndaisa 30 minutes before the live. That means havana chavaona antimaona havana kutogona tikazotiwa live kuti vanokobenda ipapo. Saka guys itai kuti muvadedze vauye kuno handitika vasasarewo pamalive. Zvisine muzara nhasi guys tidangoti gwagwagwa tine malive maviri handitika zvatine malive 2 tetanga nelive yekutanga handitika yatinayo yemusikana yemwana uyu ari kuti ashungurudzwa nenyoka handitika inorara naye handiti this is a very sensitive life guys, so let's also be sensitive mumacomments edu. It's a very sensitive life handika munhu angobudi pachina charo nyaya dzakadai panenge pane zvinenge zvichitoitika mupenyu wake zvinenge zvichirwadza. Saka let's be also sensitive in our comments as well handitika then tikapedza kwanzi president vari kuya na8 inda ndati tombotora 15 minutes zvapresident break tozodzoka na8:30 tichidzoka nelive yechi2 handitika ndozvanandafunga inini hamene kuti muri kuti kudii because tachida kunzwa kuti president avari kuya nenyaya yezviri kuitika izvi vari kumboti chii padatogona kutizogwa mulockdown hamene tichirikara kuti hamene zvikushanzi kudii hameno rudo manyichiuri sei. Saka ndisinga waste time regai ndideze first caller yedu tinzwe kuti nyaya yakamira sei. Aminoti guys nemiwo muri kubvumirana nazvo here kuti toenda kubreak after live iyi tombona president tozodzoka kana kuti muri kuti tongokontinua hedu mberi toita sei. Fufuso kwa muri sei I hope muri kunzwa. Samantha uri sei? Hello dear. Uri sei ndiri right right tongoti wauya pano ndega tikupezitari panapa tongoti iwe nhasi unonzi precious ndangona wanonzi precious ndonda uyu handika tongoti nhasi iwe zita rako ndiwe precious wauya wakandibata pachirongwa akati simene ndiye nyaya iri kunetsa ukatraya kuinyora nyaya yacho haina kubuda zvakanaka kusvikira vefamily yako vamwe vati aiwa nyaya iyi mwana uyu ngaende palive atauri nyaya yake because tazamawo kumubatsira but tashayachi tichatomubatsira sei ndizvo ndiyana kutaura kumasuri alright. Saka chii chakuunza panapa muning'ina chii muning'ina tanga kubva pakutanga unyatsofamba nenyaya matangira zvakaita uchiinda tine maminutes akati wandei kuzosvikira panoti 8 o'clock godi. Saka nyatsotanga kutaura chaiko chaiko chi pakatangira nyaya ndofunga zvakatangira cause ndiri kumba primary and aisaita maitira zviri kuita secondary ndakapedza zvakazotanga pakafa amai vangu ndakati one day ndakarara ndakaita ndikutanganiswa nenyoka
wakaita kungorutandaniswa nenyoka. Sorry, momuregerera guys, this lady, she's not good in talking zvezvokuti zvamajaira zvokuti munhu muzati vanotata zvakasiyana. Saka nditombeda chamboda chitokata ndichikubvunza zvakare because haasi good pakutaura zvimwe zvazviya. Andika alright hande. Waitandaniswa nenyoka eh. Waita ngori mumunda wechibage. Miratinzo. Waita ngori mumunda wechibage. Yes. All right. Sandavuma yandatsvaga kwekuwanda because mapa kune vanhu but yairamba yakangonanga inwashwari. Ndasvika paage pane kunge pane ndave mugomo. Ndatasa pasi pave nemvura. So ndakaona kuti zvitori nani ndilongere mumvura because ndikakwira muti still inongondibata. Pandakati ndakudonhera mumvura nyoka yendopa ikandirola. Alright, bata mira wakadaro. Mira ndichenjitsanangurira vanhu vari kuti havasinyatsanzwisisa, right? Ari kuti iye handiti zvinhu zvakatanga apedza form 4 handiti ari form 4 chikutanga kwazvakaita akatanga achirota handiti achidzingirirwa mai vake vashayika achidzingirirwa nenyoka handiti ari mumunda umu vanga vakawanda asi nyoka yaidzingirira iye oga. Saka hanzi pandaimhanya nchidzingirirwa nenyoka ndakasvika kumucheto kwemunda handiti ndobva pamucheto pemunda apa hanzi panga pachita kunge pane mvura yanga iripo gungwa ranga riripo handitika koita gomo ranga riripo koita muti kwai saka ndikafunga kuti ndikwire mumuti ndikaona kuti mumuti hazviti inonditeverera mumuti nyoka iyi kwai saka ndakanga ndofunga kujambira mumvura ndopatagumira handei ndobva zvadii alright hold on hanzi saka ndakabva ndakuda kujambira mumvura asi ndisati ndajamba nyoka yakabva yandibata ndokubva yandimonerera muviri wese handimuona ndobva zvaita sei handei ndakavhunduka mugutya ndakamuka pandakamuka ndichiona israeliti ndakabva pandafesana nenyoka. Alright, mira wakadaro. Saka ari kuti iye handitika paakamoneredzwa nenyoka handiti apapa remember kuti apa airota handitika paakamoneredzwa nenyoka papaya handitika akabva anopepuka aita kunge ari kurota paakapepuka ndobva anosangana dhuma maziso nenyoka iya ichitori mumba anomaona paakanopepuka papaya akanosundura kudai ndobva anoti dhuma nayo anakonda iri kana kuti cobra iri ameno riri mumba rakatarisana naye ndobva aita sei for maybe 5 to 10 seconds. So pandiri kushoka ndakuraba maziso kuti ndizoshuwa zvandiri kuona iri ndokuraba ndavhura maziso vayadisappear. Right. Saka ari kuti foni yako wakaisa paspeaker aiso right saka ivoice rako alright ari kuti iye nyoka yaya paakanga akurota handitika paakaona nyoka yaya paakasvinura akaona nyoka iyaiya paakambotanga achirota akazosvinura akaona nyoka yaya handitika akaona sokuti anzi ndakatomboita time takatarisana nenyoka iyi vakatarisana kudai saka akafunga kuti kasi ndichiri kurota saka paakapukuta maso ida kunyasana kuti ichokwadi here ndikutoiona zveshuwa kana kuti ndichiri kutorota handitika paakapukuta maso achinosvinura kechiti kudai so akaona nyoka yaya disappear pasina handiti ndobva waita sei ndokutodzokera mukurara handingambozvitora serious because ndasakambosanganawo nemiedzo yakadaro ndobva ndazoti nguva yareba ndazoti ndapinda kunoku ndazouya kusouth africa ndasanga kuya kusouth africa ndopa ndasangata madreams ekuti ndenge ndichidya sometimes ndenge ndichiita zvekurara nevarume but sleeping in dreams varume vacho vanani so ndotaura kune shamwari dzanandapitsaona ndovabudza kuti nasi ndaitange ndachirara nemurume ogaitange zvinoma kuti there's nothing even ndinozviitawo hazvidana nabasa because ndaive ndichitya so nekuti ndakutanga kufamba afunda kumitoko nevanhu vanenge vachive chikuru ndichibvunza kuti inini ndiri kusangana nezvakadai especially kana ndakarara ndoba
ndakatanga kuudzwa kuti ukaona kuwachinzwadya hazvisi zvinhu zvinenge zvisina kunaka ukaona uchirurana nevarume zvinhu zvinenge zvisina kunaka ndokana ndakatanga kufamba so one day ndakazoti ndarota ndichitonge ndatenga 25 ndaita kunge ndikupembererwa something ndakatoenda pamba panga pehama yandaitoziva yaigara kuhighfield but vanhu vari ipapo ndisavaziva unoya mwe munhu aitanga ndaundimhoresa akabatana vanga vari pakapu nyengeri yesilver but asina kuona kuchenga chiri chimukati kapakaya mwe munhu akatanga ada kundimhoresa kapu yaindopa yakatanga paikabva yadonha ichi tinoona pasi ndopandakabva ndaona blood ropa ndakaona kuti hai ranga riri ropa alright ndadararamba handina kumuka pandamborarara first thing ndakusanda kutanga kurota ndichizviona pamwe ndinenge ndiri kumakura ndokwanisa kuona ndiri mugura ndona ndichitsvaira ndokandatanga kurota vanhu vakafa dzimwe nguva ndinotya mvura ndikaona ndarota ndaona mvura ndotonzwa kutosheka handidi mvura ndoka ndakatanga kuona zvakawanda kusvika ndakutanga kuti ndakudya nevanhu vakafa I remember 176 nemunhu aiwanaitoziva kuti munhu akatoshaika but iri hama madischarge angu chaiwo kana makatoite ndotozviona ndeiwadzazviswiti since now ndaimborota now ndizvinenge zvichizoitika kunge ndinotozvifila kana ndasvikirwa nemunhu ndotoziva kuti mapinda munhu ndotoziva kana pamubhedha ndinotoona mudzivadzipa ya pana kwazogarwa nemunhu so ndanga ndatoona kuti zvinhu ma-attacks hakuna chinhu chakadaro no matter how people vakati kungofungira because ndotozviona reality pane umwe musi ndakarara windo ranga ngori open ndijana sandakabva ndada kumuka ndivhare wiki iroro pakabva paita picture yemunhu wandaitoziva wekumba akamira ipapo so ndatoona because kana uri mukati you feel it amene unongonzwa kudedera unosva zvinongoita pana ndada kuti nditize nditorere kuti bible nditenge kunamata left grace rangu ndaitonzwa kunge munhu uri kuyamwa ndopa ndakati that day ndanganapiwa imwe clifinandi ndinobona mata nayo ndichiterera so I know that day ndaitona mani mamutove noise momba so I wake up ndikati mwari ndiri kukunamatirai ndiri kuitwa mwana yakada waliste know that because you don't exist I feel handinatsoziva chichiri kuitika because zvese zvinoitika ndinotoziva kuti ndipatopinda munhu hazvisisina zvechivandi ndotovaziva pandakazoti ndakatoona ndanga ndichirara nenyoka kuswa sho ndakati ndakabata kudaro vandatange ndikupusha munhu because ndaitonatsoze kufila ndakabata something so ndakati ndichida kuvhura maziso kuti ndione kuti chii ndopandikaona kuti nyoka yo ndakajamba ichitoripo feyafiya wakatoiona feyafiya nyoka yes ndakatoona reality so hauzombodeta kuramba because unotovhunduka panenge pane zvimwe zvozoti hautomboite unotoita matyikira kuti hazvisi kuti ndikame it will be shocking ndatojamba vandatozvisiya yanga iri nyoka saka pawakajamba mira baby pawakajamba waiona nyoka iyi pawakatanga kurota uchirara nechinhu ukachipusha kuita kunge usingadi ukatozovhura maso ukaona iri nyoka yakakarara ichirara newe iri pasaidi iwe ukajamba ukatiza nyoka yakabva yadi yatiza yakabuda omba here kuti yakadisapia chii chinoitika kana wadziona zvinodisapia pandinongorapa maziso nekuti ndichitarisa again zvinobva zvatodisapia zvafanana nepandaka recently pano shamwari yanguenda kumba ndakamufonera ndaita ndinoona sometimes pane chinhu chinoita kuti ndingomuka manzwa ndakamuka netange ndarota ndiri kumba ndine masisters angu pane huku vachicheka huku pane huku dzewhite dzanga dzichingoripo then wanenge rimba yanga ikafa ndokanta huku dzimwe semapedza ndaona wani iyi yafa vatoniti isa pasaidi ndikuisa pasaidi
ndakati kudaro ndoba ndikaona mushando ndiri kutodya avo ndaidya namai vangu but garamazoti vakashaika saka ndakabva ndarutira ndiri kuhope pandakarutira ndiri kuhope amunoshishireka kuti ndimuke ndinga ndapreshwa neweti ndokumva kwandikaita ndati ndichinda kutoilet ndichingobva mutoilet paguvhu nemusana ndakarwadziwa ndakatanga kupindwa nechando ndakarwara ndakati ndanga ndiri right ndichangobozi nedhirimira ndangocheri ndakubva ndatanga kumanya ndave ndatoziva senge rataki mumwe musi ndaofuti ndarara kuzvimabedbed ndakati ndarara ndangomugo changa chakatanga chitambitutu chemusoro chemunhu but pavanoti ndazviona vakada kudzosera muchalo chishirika vachada kutanga chito space iri innocent but ndatoziva kuti aiwa ndaona something first before chazotena kuita shit but handiziva kuti ndenge ndisina hangu paura kuti sometimes unomukobva tanga cast like you pray about it but sometimes ndotongozvinetsera ndotongoti hakuna izvozvo nandidambosenda ndidzokera kwamapa handisi kuziva zvandandamboita ini ndatorara kutorara ndotomuka mangwana but sometimes ndandakona kuti ndinenge ndichirota ndiri muroad ndozerekana ndachinzi ndikutsvaga imba ndofamba ndichange ndiri but kuchitsvaga imba kwanenge ndiri kunenge topepa nzvimbo dzimba dzinenge ndichiona dzese dzinenge dziri pasina vanhu panze ndobva ndasenge ndobva ndaratidzwawo munobva ndomuonzoni iyo ndobva neimba yako panenda kufamba kusvikira pego something should make me to wake up again or I find myself ndiri mugomba ndabuda mugomba chikondibudisa mugomba but ndinenge towira apa ndinotodona ndotonzoti ndadonha ndika ndapinda mugomba panenda kutsvaga mabudiro ndorekana ndazobuda vafanira pane chikani chida kuyeredzwa nemvura ndotoona kuti apa ndotoifila makumbo kana kuti musoro wotonzwa goruru wapinda mumvura but unenge kuti ndichageka ndino pane something chino unyange kari kahuswa because reality ukabata huswa hakusimba pachese chanenge ndabata chinobva chandisumudzira kuti ndibude panzvimbo iyo paexample ndakarota amai vangu sister yavo yakashayikawo saka vaita mbe vakanditsamwira tichipopotedzana taive tiri kunge pane mahigh buildings vandatoratiza nchiti sometimes ndaiborota ndichitange ndikurwa nenanga pandotozvifila kutange nyama dzavo ngori kutorohwa chaiko kurohwa sesi notozvifila kuti apa ndapiwa rohwa mubama kana chichibhakero notonzwa kuti apa ndarohwa chibhakero so ndiri kutiza ndakatonoti madhime anotange ndikurohwa zvitoti ndida kurwisana navo I know the outcome already ndatanga kumhanya pana ndakumhanya ndakashaya kwekuhwandira so pakapa pane fence engeripo inini wacho ndakabva ndoita kutena kunge nditeka shiri ndaida kupinda pakaburi kuti ndibude nene other side ndatena kutsvaga shiri ndaiva mudaipa ndaenda kuti other side but vakatarisa vanga vane gani baba vandishuda vapentagani vachitonge vari kushuda onetsai rakauya rakandifesa sinzi ndine shiri mapapiro manonzi ndizvo ndizvozvo ya ndopandakabva ndabata bullet raramba ndaritrowa back kwavari ndobva ndatongochinja ndobva ndatoita munhu bva ndatodzokera but still hazviite kuti nderipere everyday ndinotomeka sure kuti ndadya ndotoziva kuti ndarara nechinhu asi all these years ndandoti hazviite kuti ndarene handina munhu wandiri kusangana naye sometimes you sleep with a dogi imbwa yes there was a 2 times ndakaita nge ndaona imbwa ndakati imbwa pamwe pacho ndine kamwana kadiki kamukomana I was not seeing as if ndiri kuita izvozvo ndine mwana wangu ndakarara ndakandikana kuti paita kwandafamba handinamvera ndamboona ndabatsirwa nenyaya ndotozviziva kuti hazvinotene chekuita nekunge pane zviri kuitika pachivanhu chingoti ndisingangozivo zvangu ndikutsvaga rubatsiro kuti ndibatsirwe because vandiri kusangana nazvo ndotozviziva kuti zvine mweya wetsvina mukati hazviite
chiri kundinetsa ndechekuti paunorota rigomba rekuri kumakuva kweyapa uri kumakuva kwevanhu vakafa kana kuti uchiwira uri mugomba unenge uri mugomba unenge uchitei unenge wakatovatawo here semunhu akafa uri mugomba kuti unenge wangogara mukati megomba iroro pane petanga ndotanga ndiri kutsvaira ndiri mugomba ndisonzi ndiri ndapinda mumba mangu anononzi ndine munhu angari weukama ndizoti angari nevoisi rani paukama vakati uri kutsvage munomiyowa ndangouya kuzovhizita zvandidzokera kwavapa pandatoerekana natonoti ndapinda mugova but kana sometimes ndiri kumakova pasi like panama yangu pane muswa ndakavaona ndaitonge ndaidya machicken feet so vanipa machicken feet ndakabva ndaona akatota achitonhora nyama ndika iri kutonhora pandakazvatarisa again vakakabata ndisoti mukudya chii vasiti sadza but sadza ravakabata aiva ari makumbo anenge tange makumbo evanhu sadza iroro but ndaitonga ndatoziva kuti zvinenge adona zvinenge zvine witchcraft mukati hazvingaitoti ndirote ndichivaona vakava vachiti tikudya sadza tese chavanenge vakabata zvinenge anogara angori makumbo saka alright paunodya pazvo zvochitwa everyday ndinodya chete ndinototi ndidye unenge uchidyei everyday idzodzo panobikwa sadza zvinenge zviri sadza anything different food sometimes rinenge riri bread sometimes rinenge riri something that remember ndaitange ndaidyiswa ice cream but ice cream yainge iri sourless yange isingatesti ndichitonzi finish at this thing sometimes anenge ari manushu any chikafu as long chiri chikafu ndinotomeka sure kuti ndadya but hazviite kuti ndirare wiki ripere vatanga kusvika Sunday pasina mashiripiti anenge aita munana hazviite ndakati ndafamba ndaenda kumba ndaida kutravel ndienda kumba kuti ndiri kuno South Africa ndakuti ndiende ndisina foni pakusika ndasina kuudza vanhu kuti ndekumba kuti ndida kuya ikoko saka ndakati ndaenda kuPretoria ndanovisitirawo shamwari tasangana kusaluni ndakuti ndakuchenda ndangatori manheru ndinge ma6 tinandikwanisa kutora bhazi ra7 ndakuti ndichirienda ndakasangana nepede munhu angarimo amenoti handinambomudza nyaya dzangu handitomuziya akangoti hai ndaona kuti munenge mune rwendo daimanga muri mini madzokera kumba hapana kwamurwenda nematariro avakaita ndakatotya kuti handirazire inini unongotaura zvakadaro ine foshuwa ndanditoni rwendo ndoko ndakabva ndadzokera kumba kwekwe ndasvika kumba that night I feel it there's something unotowanzwa kuti pane zviri kuitika paunenge wakarara unotofila kuti une vanhu ndakaona ndakatonge ndavisit you saka panga vakupfuura vanotokusiya vakuitira you feel it in your heart unotovhunduka unotoenda kutyira but ndakava namuka ndikati hazvisi kuita it's been long hazviiti kuti ndingoramba ndichingotya zvinhu zvandisiri kuziva kuti chii handizive zvandiri kurwa nazvo handisi kuziva kuti munhu zviri kuitwa nevanhu vapenyu here kwanzi vakavaoma speed but chandinoziva ndechekuti handina kumboita anything chakaita pamunhu so zvamuri kuda kwandiri hamufe makazviwana pandatongorara zvangoperawo zvakadaro ndinesa nyangwe ndikaitwa machipikawo still ndinotongoverezi kana ndarara ndomuka but chinoitika muupenyu chavo chinobata hapana. Okay, so that means upenyu wako uri wakangoita inonzi chi wakangoita madirative ange hakuna chauri kuita chiri kubatika zvese zviri kungoparara tinobatika hazviite koma relationships akutorina ndaibudza masisters angu chimwe chiti ndikakudza kuti ndatone nguva handingamukomuna ndambotati everyday ndikashonarira nemurume vakatoti uneshuwa here ndikati namwari wangu handitorina handina that's the relationship yangu ndakadzingonge panga pakaipa okay sasa ndatoti zvingadzitorina nendisiye kana chirungunzi dzese ndatosiya kuti ndiyo nyaya kana ndionekwa chipanembwa mwana unoka obvious spirit husband tichaona undifungidze nyaya yemukomana yeye ndichipani chandoda kuzoplaya tichaona waita zvakanaka watotaura nyaya iyoyo right ngatidzokere kumasure mbijana munin'ina wangu
ngadzokere kumashure mbichana wati zvinhu zvakatanga wapedza chikoro ukumusha pangu ari kumusha changopedza chikora hakuna here munhu wakambokonana naye hakuna here wakamboita ndikati masquabbles naye kana kuti zvezvekuchikoro zvezvekuti maybe kana kuti tongoti maybe vanhu vanokuti anditojoina chakati ungonojoina usingafungiri kana usingazive kuti pane zvakamboitika nyatsonyarangarira zvakanaka-naka kana nditotoziva ndinasomborarana nevanhu not even kana ari kungofa kwakaita mai ndotozviziva ndopandakatanga kuita disaster ndaitofamba nevanhu ndasingatomborina kana warizi yekuti ndenge ndichirota zvinhu zvakadaro backwards chikoro wese hapana hazviite hakuna. Alright, because I think ndepekutanga here pandaitaura neone of your family pane zita rakaburitsa anditi kana pane munhu akataura kuti pane munhu avanofungira kuti pane munhu wakaona woukama anchataura angu panapa but nokuti iwa unoda kuchitaura muridzi akati pane munhu woukama wakatanga kuona pekutanga kuzosvika zvinhu zvisvike zvasvikapa handiti saka right ndichiverenga macomments ndikuona umwe achiti mwana uyo ari kushandiswa handitika pane vanhu vari kumushandisa vari kugwa naye koita vamwe vati ndofunga mwana uyu ane chivanhu chine paari asi kune vanhu vari kugwa naye vachida kutora chivanhu ichocho chiri pauri ichocho saka vari kuda hameno vari kuchinja hameno handizivi pane mumwe wawanda zvichivanhu ati uminbox kana tinge tapedza panapa handika poita vamwe vataura kuti batai inonzi chiko nai shoni anonzi chiko gweta ina handizi chechi yake inonzi gm chiini shoni gweta uyu ndibhururu wangu handizivi kuti chake inonzi kudiwa mwari kuti kwaindo zvaanogona izvo zvekudambura maspiritual wati izvozvizvi handitika so handiziviwo guys kuti handiselina muripo here muripo ndinyorerewo number I'm going to take only 22 only 5 callers 2 minutes each tinzwewo kana vane nhamba kwavanoziva unogona kubatsirwa mwana uri muJoburg right kana vanokonoziva kunogona kubatsirwa mwana kwemahara guys probably profita kana ati ng'anga handitika kana vechechi handitika please motipawo namba free kwete vekubhadharisa anozotenda oga kana achingadi achizvichinge zvapera aita kana kuti mwedzi asina mborota vanhu vachirana naye animaona ndopa achazotendawo oga foko zvino izvi kana muchiziva nhamba handitika motipawo nhamba handiselina ndinyorerewo kanhamba apa ndinyorerewo tipinirewo nhamba handinonzi gm ingomutegai panapa shoni mutegei anouya mutegei ngoti kudi wana simela anouya mutegei shoni auye panapa mutegei shoni auye ngati ndamufonera but foni iri kushandiswa ina guest ndo foni ine phone number dzake mufutegei auye tinzwe animaona hanzi bolt kata sitsotsiro ungati bolt kata ungasabva ungatodzoka kuwawedzegwa utovatiwa ne20 pazuva bolt kata unoita basa kunotsvaga kuti atenge zvinhu zvenhema izvo bolt kata ndewenhema uyo no doubt about it hanzi apostle shoni ngimudedzei shoni anogona kutopinda kujoina palife panapa guys mungarevesa shuwa kuti mungarifeya munhu kuna bolt kata shuwa musadaro munodirei kudaro vasikana ayanda malombo musadaro mungadirecta munhu kuna bolt kata watoziva tose kuti ringori zvaro fraudster tsotsiwo zvaro ri kutongozvambira tichigumba mari yechikafu yepazimbabwe pamusadaro kola hello vangu vachifona unaitwa doni regai vadoni hanzi ari kuJoburg tipeyo nhamba iwo uri kuti pane waunoziva kuJoburg chitipewo tipewo nhamba tipewo nhamba fonai guys mutipewo nhamba handitika tione kuti mwana waye ainda musanditaurira zvabolt kata guys bolt kata itoriwo tsotsi kuti totsvaga kurarama ipo atotsvaga kurarama bolt kata hana kana chinhu nacho anogona uyu hallo anongodlamaridze vanhu zhovharani hallo ndiri right uri seikoni handina munhu andoziva but ndindakambofona paya ndichitaura zvokuti ndorota ndichidya ivhu okay ndakabatsirika pakuti ndinonoa ndaimuka makuseni ndikangodya ndobva ndamuka ndichinwa weti yangu yekutanga yemakuseni iya everyday ine panyaya yekurarwa usiku ndaiti kana madhezi angu eperiod akusvika ndararwa vanhu vanobva vafana vene mukadza kuti pane umwe aripo ungati respectewo umwe aripo unofanira tifofoka one saka ndaita manje ndakazoita zvebute zvandakaonawo pafacebook zvekurara wakapfeka bute ipapo handicharota ndichirarwa saka ndoda kubatsira wangu kuti anogona kumbozamawo futi izvozvo achienda ake kunobatsira kumaprofita okay saka mati anopfeka bute achirara
kune bute anopfeka rinonzi rehondo but anoripfeka asingaende kana kubasa because unogona kuchaya rimwe rinonzwisa dzungu but unongoripfeka kwenguva dikidika uripfeke zvekurara naro pfungwa. Alright. Saka naripfeka haachagezi orara naro bute riri koko kuzasiko. Kana akurara zvezvengoisa pakachira bute ro rinenge rine malemoni nemhodzi dzemalemoni 3 nemhodzi dzesote matombo 3. Alright. Murume anopfeka paini muchibereko? Anopfeka uku kuzasuka handiti. Ari kuvadzi? Haapfeki nguva yakareba. Anongopfeka zvekana kuti zvekuti zvehwana obva abvisa because rinodhaka unogona kuzochaya kana kungoita dhizi naro. Alright. Okay. Uri kunzwa here kola? Nhasi I think for nhasi uchitsvaga kuti umboinda kanditika chimboitawo zvekutaugwa zvanzi bute pakachira kako woisa mhodzi 3 dzamalemoni nezvitombo 3 zvekosalt wongopfeka 1 hour before wasati wanorara wobvisa andika worara timboona kuti zvinouya here. Plus hanzi uchimuka makuseni umwa kapisi 2 pisi toweti yako iyo iyaye makuseni kwanzi tunamene kuti zvinoita sei. Saka ndikuona vachiti kwai vakaona chiti kwanzi bute rinoita ameno vamwe chiti kwanzi handiziviwo apa tingozamawo zvese. Hanzi usava vopfeka tichimirira kuti tione kuti kune vamwe here kuva nitipa nhamba regai tione vamwe vari kufona. Kola hello. Yes kola. Ndiri right uri sei? Ndiri right. Sisine dambudziko riri kutaurwa nakola uyo kauyo. Inini ndakanga ndinaro asi ini ndakatozobatsirwawo nemumwe munhu kuZimbabwe. Ndakatobatsirwawo manje asi munhu wacho manje anotobhadharisa. Inini akandibhadharisa $80. Aiwa $80 iri right. $80 iri right. Chinzwa isimeri but kubva ipapo zvadairota zvese ndakazorota kahwani because yakandudza kati kana ukanorota futi ukaona wazvirota futi ndifonere ndakangozorota kahwani munhu yeye achiuya but anga ari munhu weukama inini wadairota achinditsa zvese izvozvo munhu uya ndakamurota achiuya but as a family gathering kudai pakumhoresa vamwe vese pafamily inini akandifuratira hana kana kuda kana kutaura neni sisimeli ndopa ndakaona kuti zvinhu izvozvo zvavakandiitira zvakashanda kubva ipapo ezvino zvidonga ndatova ne5 months handisati ndaporota kana chinhu kana chinga toraiti. Right. Saka muningi naona zvauri kunzi unoisa maremoni nebute nechichika izvi uri kupiwa nevanhu handisiri ndakupa nditi wazvinzwira nditi vanhu vachitaura pa munhu achitaura kuti ndakashandisa usazoti mangwana ndisisimeli vakandipa recipe ina handiizivi recipe handisandarota hangu ndichirara nechinhu saka vanhu vari kukupawo ava vakaitawo apa ndiri kuita disclaimer kuitira ramangwana muzoti sisimeli vakatipa wakanzwako pasisimeli neumwe munhu ari kuti akasangana akambosangana nazvo asi akadi akaita seizvo zvikapera saka isi hello reshonganyika rari kunzi aite iro rinoda munhu anoziva kutanga areverera haungopfeki bute usina kurireverera zvinoda munhu anoziva kutanga areverera zvinotoda munhu anonyatsoziva zvazvinoitwa ngaambotevedza mamwe magrupu anoita nezvematare then vatamudzidzisa hau kureverera then ozopfeka bute iroro haungonhongi chero bute wongopfeka. Saka kune magrupu acho aripo here vaFacebook apa ekuti amboinda wanoona? Aripo vana chembere dzematare. Mira chinyore pasi, mira tichonyora tigotoindawo kunoona chembere dzematare. Vana chembere dzematare, vana chivanhu chedu, vana akawanda magrupu ane zvinhu zvakawanda anomubatsira nokuti shonganyika ungoiti shonganyika nebute rekunhonga kana rekupiwa ngaarege futi anogona kudaro futi akatemerwa uroyi neshamwari but shamwari yacho yakutadza kumuita handiti muri kuona juu kuti dzinza rake kana kuti iye kana achitaura kuti zvakatanga pakashaika amai vake maybe mai vake vanga vane something chavanga vakaita chavanga vasina kumuita chaakutadza kumuita iye pachake panyama yake nekuti dzinza ramai vake nerake rasiyana dzinza rake rinenge ramo powerful saka izvozvo manje zvinenge zvichitoda munhu anonyatsozvinzwisisa neiye pachake aigona kusuma nebute aimbozvisumira pachake kuti anzwe kuti chii chaizvo tiri kudiwa panyama yake. Imi
munorapa here Kola? Handirapi asi kuti ndiri munhu wechivanhu. Alright. Kana muchiti kusuma anofanwa kutarizwa kutaura kusuma andisietsa kunzwisa plasma tipa shonga nyika meno chii ichocho? Shonga nyika ndo yekupfeka bute kuzasi iyo yataurwa. Alright. Haungopfeki bute rausingazivi kuti rabva nekupi uyezve zvinofamba sei. Iye pachake anotofanirwa kupfeka bute rehondo kuzasi uku ndo raanotopfeka. Haangopfeki chero bute. Saka mati pako unofanwa kureverera bute iri mudzidzisei zvokuti unoreverera chiti kudii? Chingomudzidzisai mivenhu vechivanhu. Zvinoda kumagurupu here. Ingomudzidzisei kuti unoona unotora bute rako wodai mudzidzisei mimi vanhu vechivanhu. Zvinoitwa so vakoma vangu. Anotora bepa rewaiti. Plain paper, bond paper rewaiti riya. Otora bute rake rematare. Handitika. Otora bute rake rematare kana bute rake rehondo. Asi uyu anofanirwa kushandisa bute rehondo nekuti uyu ari kuda kutorwisana nehondo idzi. Obata dare rake zvaanoita kana akazviudza kuti achatanga kusuma na3 o'clock dzezuva ronorereka. Unopfugama mumba make ovhariridza dho rake, opfugama nebute rake kurudyi, okunokora tumwe tushoma neruboshwe achisumira pasi achitaurira pabepa riya. Zvaanotaurira achatanga kudzira nedzinza rake, oudzira nembereko yake, oudzira nezvese zvacho zviri paari. Kana zvine zvazviri kuda kutaura ngazvibude pachena. Oita saizvozvo ozvisiya zvakadaro zvorara ipapo zvoswera. Mangwana oita futi same thing. Kuswera mangwana oita futi same thing. Ozotora zvinhu izvozvo ogeza nazvo bute iroro, ozoritora ogeza naro, then ageza naro. Kana akarara acharota dzimwe hope. Kana pane zvinoda kutaurika panyama yake zvichataurika. Okay. Alright, wanzwisa here Kola? Hanzi chii? Hanzi chii Kola kana wanzwisa kwai kudii? Okay, ndanzonzi mutora paper white. Ndotora Mira. Kune vanotengesa bute. Bute anenge anaro. Okay, kana watora bute wodii? Ndopfugama ndinamata ndodzera vematare kwandinobva kwedzinza rangu nerekwanamai ndotaura zvese zviri kundinetsa paukati kweupenyu hwangu ndoisa pasi rimwe paunandi kwapoi paunenge uchitaura nebute iri anenge uchita pabepa riya rewaitika ndopaunenge uchisa bute iri kwaiwo zviita for 3 days ka 3 days kwaiwo zogeza naro. Then kwai kana pane zvimwe zvinhu zvinenge zvichazoitika uchazozviona wega. Handiti saka it's worth iwo kuti kana uchida kuti uzviite kwai pane magrupu rinonzi chembere dzematare chivanhu chedu ari paFacebook aunogona kuti udi ujoine ukwanise kuti uinde kunozvionera wega uchidzidza kuti zvakawanda wanda kuti unobatsirika sei nokuti ritori dambudziko iri. Handimaona ritori dambudziko chairo right. Ritori dambudziko right. Guys, ndokumbirawo kana paine anenge aine manumbers emuJoburg. Handitika kana paine anenge ane manumbers emuJoburg kwaanokwanisa kuenda mwana ushu kunobatsirwa. Handitika kuJoburg kana kuPretoria, please inbox me mundipewo manhamba ndipe mwana ushu. Handiti ndipewo inboxirewo manhamba. Handitika ndipe mwana uyu manhamba akwanise kuti aende. Apa ndiri kudai because ndikuti sangu time yedu yekuti president vaiva kuda kuuya. Handitika so please anenge aine vangachitokwanzika anobatsirwa even kuZimbabwe kwamo kana ichinzi $80 kuti say kana iri $80 it's very fair. Pane $300 anodaidzigona naBolt kati hapasina chinobuda kana chokuti kana wakuda kunomupa feedback achakudairi mafoni ako akutokukatira mafoni. Kola hello. Maskira SIS MELLY. Ndiri right kuri sei? Alright, tarindi inbox me. Yes, inbox me. Taura Kola. Kuri nana hako chimwe chinhu chanandira kubatsirawo Kola ini ndakambosangana nehope idzodzo dzekuti unenge uchirota kana kuti uchidzingirwa nenyoka kana kuti uchiita sei, but munhu akangondiudza zvaakandiudza kutoti usiku usati watonorara geza weti yako.
unongoitira weti muchibhaki totora weti iyoyo ungonoigeza. Manheru akunorara paipai ungotora tsito ratinoisa mumoto riya rasha riya risina moto kwakurisa mupiro kwakuritsamira pasi pepiro. Saka from there andoudza izvozvo ndaingogeza weti mazuva ese ndingogeza weti but ndaiti ndakavata kudai so ndairota ndidzingirwa nemunhu wokuziva nenyoka dzaingobvisa muchiuno make ungodzisa pasi kudai so dzototanga kutondidzingirira. Saka kupera kwazvakazoita ndaingogeza weti iyoyo mazuva ese nandisingambojambi nekuisa tsito rangu mupiro yangu yakanga yakutongogara ine tsito iroro chete. Chingototi pandinopinduka chaiko kana ndakafunga kuti ndapinduka kana ndakufunga kuti pamwe ndinenge rabuda ndaitotanga ndabata piro yangu ndotanga ndatasoti ririmo here tsito riyere ndikangoriona ririmo ndotorara. Ndakambinge ndakuita munhu wokuti ndakanga ndisingarare zvekuti usiku hope ndaishaya kana ndakarara nemumwe munhu uya aitoona zvichokwadi kuti ndinenge ndichikava zvezvekuti kumhanya ndakavata kudaro. But pandakatanga kugeza weti nekuisa tsito rangu munhirikini zvaangoita zvichingopera mbichana zodzamaranda kutorara hope dziri normal. Ndozvandakabatsirikana nazvo izvozvo. Alright, thank you very much Kola, maita basa. Iye anogona kumboita izvozvo kugeza weti yake nekunhingirikina nekunhingirikina kutsamira tsito. Ona kuti zvinoita sei kwemazuva anenge achigeza weti chii chinochinja pazviri. Alright, thank you very much Kola, thank you very much. Right, paita yetsito zvakare iyo handicharambi ndichitora aiwa handichatori macalls because takuda kuti age dzakuchaya tawirana kuti tozodzoka after breaking bijani handikatawira ndozodzoka after breaking bijani handitika so Kola wachinza manumbers ndichapiwa vanhu vari kufona tatawirana age dzakuchaya pasara 5 minutes tawirana kuti ndichapiwa manamba kuseri handika kana ndakupiwa manamba kuseri then ndozokupa manamba achona then izvo ungofanira kuitawo zvawafana kudzwa izvi kana unaro bute racho ufanira kungoitawo kana uchida handika that is kana uchifila kuti unoda kuita nezvemuzimbe rataugwa izvi kana uchifila kuti umirewo uone kuti zvakamira sei unogona kuti wapedza kuti umbotedza macomments mucomment section handika uone zvekunyorwawo nevamwe then manamba ndichakupa kana ndichinge ndapiwa ndichakusvitsa asi manamba asi kubva kwandiri handiri kuziva ari kubva kuvanhu vari kuda kubatsirawo mudiaries mucomment section imomo. Sofa pane 1 yandatora yanga yanyorwa pacomment apa yanga yanyorwa udhara saka ndine 1 sofa yandafanotora dzimwe dzichauya kuinbox. Pane zikutouya dzatouya idzi. Alright, ndina ndibve natonyora imwe yatouya right, thanks mningina ndichakupa manamba esekuseri hanzi vabhadharise venamba imwe yechitu ndichakuudza hanzi mumidrand. Alright, thanks very much. Right. Guys, andichatori guys. Pasara 4 minutes chete, pasara 4 minutes. Andichatori pasara 4 minutes kuti tinde kunoona president. Saka ndipa 4 minutes chandingangoita kukuplayerai ma audios emwana we microchip. Ndikushare kuti mwana ndomubatsira sei. Anomona? Ndashare kuti ndomubatsira sei right now. Mbomira guys, inzwaiwo voice note randitumira nhasi. Ndokumbira mundudziro munhu wandakati links audze vanhu vake vakundisunga rurimi nekundisunga gumbo nekundisunga mukanwa kuti ndisataure kuti ndite chirimi nekundisunga mudumbu izvozvi nekunge vaudze vamire vakunditocha. Handi muri kunzwa saka ndatumirwa nani hanzi it's 8:30 hanzi na 8 o'clock shera zvachinjwa here zvanzi na 8 o'clock one zvanzi 8 o'clock zvanzi 8:30 here uyu ndio mwana uya wenhikikiri uyu ndio uya mwana uya we microchip mukomana uya ndikushaya hanzi 8:30 vazoti 30 minutes vazoti 8:30 then if it's 8:30 then it's bore handiti kana vati 8:30 it's okay kana vati 8:30 then it's okay ndotatanza kuti na 8 o'clock isusu ndosaka ndamira saka uyu mwana uya uyu taure batai pari kutaura apa batai munzwe pari kutaura apa ndokumbira mundudziro munhu wandakati links audze vanhu vake vakundisunga rurimi nekundisunga gumbo
nekundisunga mukanga kuti ndisataure kuti ndite chirimi nekundisunga mudumbu izvozvi nekundovaudze vamire vari kunditocha. Right. Mwana uya ndichazive manje tinomubatsira sei kana padai. Andichazive hanzi 8 o'clock. Indanda zvanananza kuti 8 p.m. hanzi zvachinja. Alright, sega ndidai so. Shakira. Ndisiroka TV pa 403. Dzachaya tono kuti president vatove peri. Ndovanza vachitaura ndiri muno. Isa 403. Tono kuti president vari kuya pa 403. Unoona. Regai tinzwa. Ndanchida kuti gomufonera atove nechirimi mwana uyu mazuva. Kola hello. Ndiri right kanjani? Ndiri right nango muchitaura avo mukoma vari kurwara nepfungwa. Mamuchiti modinga wamaperero. Ine zvandofunga SIS MELLY kuZimbabwe vakaenda kuAnex parenyatwa vanorapwa mahara. Handi muZimbabwe. Hama dzavo kana dziri serious ngadzivatori dzoenda navo kuAnex parenyatwa. Vanonoadmitwa vanonorapwa mahara. Uko vari kuita kutorwara nepfungwa. Isingazoziva hangu kuti South Africa vanokwanisa kubatsirikana sei. But vane option yekurapwa mahara kuZimbabwe kuAnex parenyatwa. Vatoenda izvezvo vanotoadmitwa kurapwa mahara. Ende kana mushonga uripo vanopiwa mahara. Okay. Hawa pakanaka mukola naita basa ino. Right. Saka hanzi ndichaziva ndakatomira kuona kuti hanzi akaenda kuko vanonomurapa mahara kuva kutaurwa but zvapresident zvimanje ndizvo zvandikaziva kuti 8:30 vamwe vakuti 8 o'clock ina achakazivi kuti kola hello. Hello, SIS MELLY. Uri sei? Mushe. Ah, good. Kono uyu kauyu nyaya dzebute dzekutauka bute rinoshanda plus bute rinotanga rakumbirigwa. Zvaanofanira kuita pane kwandinoziva packstation kunotengwa bute bute haringotengwi pese pose because rinofanira kuchengetwa pachivanhu chaipo chaipo. Ndakutumira nhamba dzekwaanokwanisa kutenga. Kana atenga bute rake anokumbirira, hazvisi rocket science zvekukumbirira bute. Kungopfugama mumba mako sezvatinongoita kana chinamata wakavhara dho wota pamusoro ivaridze nzvimbo yatakagara uchitaura nevemutupo wake ahopa anoziva mutupo yake ozviintrodusa ungoti ndokumbira kushandisa bute iri kudzivirira zvakaipa because bute rinoshandiswa pakuroya futi. Okay. Saka iye anofanira kutanga kuti ari kumbirira kuti panda kumanake pabute rake zvaanoda kurishandisa zviri zvakajeka. Then oita dare reshonganyika riya raaudzwa rokunzi bute pajira rewhite nemhonzi nesalt. And then even kwaapiwa kwokuti anobatsirwa. Zvimwe zvinoitika futi ndezvokuti vanhu vanenge vane mamonitoring spirits. Saka paunenge uchida kuenda unobatsirwa unoshaya kuti zvako hazvisi kushanda sei because already watotangirwa ende wavharirwa. Saka asati abva mumba make iye pate zvakanofanira kunamata kana kukumbirira kuti ndikuenda unobatsirwa zvinhu zvangu ngazvivhurike ndibatsirike. Bazi ngadzidze kunamata chaiko asati avata. Opota achigeza weti yekugezesa haisi yemanheru, weti yekugezesa inogezeswa makuseni, weti yemakuseni usati wambotaura nevanhu. Koye kumwa kuva nomwe wacho nomwe iyo yekuseni zvakare. Iyo yemakuseni yeyo unoimwa yakadaro usati wambotaura nevanhu. Ndo zvinoshanda weti, kwete weti yekungoti anytime weti neyawakwera uchimwa mvura uchinyang'anya wodomwa weti iyoyo. Koyo yaunoweta kuseni inenge isiri mvura yawakamwa. Ndiyo yaayazova usati wataura nevanhu ndo zvechivanhu zvacho. Saka anofanira kuzviita zvakanaka but ngadzidze zvekunamata chaizvo. Enough also meant kuti kunamata zvemacandles zvevanhu vanobadza macandle vachinamata vachida peace nekucheneswa mukati meupenyu hwavo. It actually works. Kungonamalaiza kunamata chaiko uye atenge futi mafuta ehwai. Mafuta ehwai anoshanda futi kuti asavingwa nezvivanhu vanovata naye usiku akageza usiku ozora kuzasi kwake uku kuzora nepakati pezvidzva nekumagaro uku anoona zvinhu zvake zvichitaramuka zvinhu zvake zvichivhurika zvinhu zvichitaramuka mukati meupenyu hwake. Ngadzizezvo. Sayo mafuta ehwai acho anomaona kupi?
panotombodzidza veduwe panotinodzidza asi kana kwani mafuta egwai futi panotinodzidza veduwe sismeli kurarama kurarama unodzidza zvakawanda. Akaenda kupark station kunhamba dzandakupa idzodzo akavabvunza kana amashayiwo akaenda kumabhucharis muSouth Africa munovaziva kuti vanotedzera chivanhu chavo sterek. Aenda mubhucha akati ndiri kutsvaga mafuta ehwai, anotoenda kunochekwa nyama kuya kundoda kutenga mafuta ehwai because haiswi pashelf and unototaura nevanhu vai kuti ndokumbira kutenga mafuta ehwai anomawana vanomutengesera. But zvinhu zvose sismeli zvinhu zvose chero ukanzi piwa muteuro chaiwo chero kana matego iwe pache zvakudzidza kuzvinamatira kuti zvinhu zvako zviite simba. Otherwise ukangoti ndanzi ndigeze nebute wongotora bute wongoisa mvura wogeza uri si mweya tina inotukirigwa tuka mweya tina kuti handidi zvishikwambo izvi handizviziva ndizvikoka noupenyu hwangu zvinotizvidzinga. And then inonzi asapiwa bute nevanhu bute rinenge rambogara mba wouya kumba zvako kuno kwamaitendai ndokukamurira pabute rangu hauzi kuti bute iro ndiri kurichengetedza sei uye bute hazidi kudisrespectwa zvinhu zvechivanhu hazvidi kudisrespectwa. Saka zvokupiwa bute nemunhu unopiwa unotorana nedzimwe mhepo dzitineniwe. Saka murikuda kuti vanhu vanotengesa bute ava vanhu vakunozvitengera voga bute afanira kutuma munhu bhozi rinodzoka rashiniro. Ini ndinopreferya vanotengesa because vazhinji vacho vanotengesa kwete pane vanhu vakuita zvokutengesa asi zvekungotsvaga mari. Koita kumwe kwekuti unototi uchitosvika undoona kuti panapa munhu ari kutengesa uye anoziva zvinhu zvaari kuita. Saka ndosaka ndichiti pose pose ndatenga pose pose ndakamurigwa bute pose pose ndasangana nomunhu wanga akarisa hake muhandbag make achingondotengesa foda yechivanhu pano hazvidi kudero. Nei inge tiri kudzidza saka she needs to be very careful as well panyaya idzodzo. Alright, thank you very much Kola, thank you. Alright, sharp zvatiri kudzidza nendo chivanhu zvairi hondo chivanhu chachona zvaitori nyaya hombe chaichaiyo. Okay, but I think manamba ndapiwa akati wandei nyaya dzechivanhu ichi tinomboda kuti tibate live iti mwenziisa kunyaya dzechivanhu. Hello mukoma Rax. Mushe kuri sei? I think mkomana microchip sisimeliga beyond us uyu akuda medical help akuda veukama vake vanomuendesa kumahospital ndozvaakuda uyu beyond us hapana chatinokwanisa kumubatsira to say the truth. Akuda kuendeswa kuchipatara ndokwakuda. Zvino manje zvari kuramba kuenda kumba toti kudi akanzi auye kumba asi uda kuenda toita sei? Ivo veukama vacho ngavauye vamutore shuti vawanepi akaenda ari vega uyo zvakuda vekwake kuti vauye vamutore zvokwadi. But mukutodza kuti kutaura kwacho kwakutata atotaura ngezifa akarumwa chirimi. Manje problem yacho ndeye saka imental here kana chirimi rwachinja kudai. Ndisikuda kutaura kudaro sisimeli ngaanorapwa akapiwa mishonga anogona kukontroleka zvaari kuita izvi zvinosvikaramba zvichienderera tichingomutateinawo pano zvinotenge zvichitowesena situation yekuti tinozopedzera takumona achifamba mumastreets umu vekwavo dai vauya vamutakurawo vaenda naye vanomutsvagira kwekuti anobatsirikana. Pano hatichakwanisa kumubatsira angatozopedzera imimi zvakutokutambudzai mufungwa menyu futi mavoicemail iwaya akutumira kasingaperi. Aiwa zvinazvo basa handiserenda kuti atumira hake mavoicemail kwandiri nokuti panapa tinorapa eduare tiri pabhini tiri pahospital wese anopenga ano yake kuzopengera pandiri hapina kuipa asi ndonasoti kuti timuneglect panguva yatiri panapa zvoita kunge tango ameno zvongoita kunge fanika like tangofuratira timuneglect sisimeli tirubatsiro rwatingatomupa nderwekuti its either abatsirwe aende kuchipatara kana kuti vekwake vauye vamutore vamuendese kuchipatara kana vachifunga kuti vanofamba naye kuchivanhu vofamba naye kuchivanhu zvaari kuita izvi zvaakuda vekwakepi. Amen. Regai nimbofonera uyu regai nimbofonera
regai ndimbomufonera ndinzo kuti anoti kudii iye wacho iye wacho imbofona but pfungwa dzake hadzina kugadzikana dzekuti anganyatsotaura zvinhu zvinotofamba zvikaenderera mberi. Imbomufonera ichinzwa kuti asafile rejected anyway. Okay, imbomufonera ichinzwa kuti anotaura kuti chi. Alright, andiripo tatera. Alright, nokuti asafile rejected guys, zvongofanana nokuti ozongopesera fila kuti vanhu vaya havachandicheki kana kudii kana kuti chii. Ameno kumfonera direct. Kola hello. Kola hello. Hello Kola. Uri sei? Mushe. Sisi Melly, kurwara uku Sisi Melly. Ndinonaye mwana akadaro, kutorwara ari kutoda chipatara chaicho zvekuti kana dai pane munhu anogona kumubatsira varamba vachimubatsira vaende naye kuchipatara chaiko vatomboona kuti arapwa. Kurwara chaiko. Problem ndiyo yekuti manje hapana kuti akanzi nababa vacho nguva yezimbabwe ega akwanise kuti aende. Andika mainini vake vanoona life panapapa. Anditi mainini vake vari panapa vanoona life pano. So ende vanoshanda kuCape Town, vanoshanda mumba kuCape Town. Kuti vati vakwanisa kubuda kuCape Town vaye vamutakure uJobe kwaine naye kumba, handisi kuti vangamugona here. Nekuti zvaari kuita zvechirimizika achapedzisira asisatauri ndokutorwara kwacho Sisi Melly. Alright, regai ndingotry kufonera mukadzi wacho ndione kuti mukadzi wacho angatipa here nhamba dzani, angatipa here nhamba dzehama dzake so that tikwanise kuzobata hama dzacho. Mukadzi akaenda kumba kwavo ndozvandiri kuti ndichatsvaga nhamba dzemukadzi wacho ndichafonera mukadzi wachona toona pane dzimwe hama dzaanoziva dzangatipa nhamba vakwanise kuiva vachimutora kana zvichiita, nokuti ega zvokwadi haasimuka achienda kuchipatara akaenda akadzoswa. Shuwa Sisi Melly anotoda munhu anotomira naye chaiye kutorwara chaiko zvekuti akaenda kuchipatara anobatsirwa. Hai kutorwara chaiko problem Lara haisi nyaya yeproblem haisi nyaya yekuti mabhazi. Problem ndeyekuti iye wacho kuti asimuke ati ndakuenda, iye wacho kuti ati ndosumuka ndakuenda ndopane nyaya hadi. Anotoda mumwe munhu ane influence kwaari kuti anomusimudza oenda naye omuti handi chimbonoza makumba. Because kwaari ari kuchinyatsotoBhirivha kuti akadi akaroiwa nevanhu vake mabhuru akaya akaiswa chimicrochip chanacho. Alright Sisi Melly, saka I think anoda kutsvagirwa munhu anofamba naye kuti auye kuno kuZimbabwe. Anorapika akangogara muchipatara Sisi Melly. Zvandiri kutaurira kuti zvino kuchipatara hezvo akaenda vakamudzosa. Kuchipatara akaenda vakamudischarge, saka tiazivi kuti odzokera kupi. Ndofunga naye amboedza chimwe chipatara chakasiyana nechaakamboenda. Ndofunga anogona kumubatsira. Chinoitika ndechekuti uonaka kumahospitals ekuno kuSouth Africa nditi unoindiswa kunoenda kuchipatara chekudhuze nekwaunogara. Handikuona takaenda kuchipatara chepadhuze nekumba kwake akasvaka admitwa. Right now akabuda akati ari kuenda kune chimwe chipatara, nditika akangonobvunzwa address ndinogarepi, akangotaura kwanogara vanhu vatomurapi vanomuti dzokera kwakabva ikoko. Ndo chipatara chake. Alright Sisi Melly, asi chandoziva hangu akawana pachipatara pekubatsirwa anoita zvakanaka anopora. Dei hama dzachuya dzikamutora, I think ndosvika zvandoona zvitoripo. Right, tivamutore vaende naye anditi maybe kuda vangamundomubatsira. Okay Sisi Melly. Alright, thanks Kola. Kutorwara chaiko izvozvo zvekuita chirimizvi muchazopedzisira akutotadza kana kuvhura muromo kuti ataure kungorwara anoda kungobatsirwa chete. Alright, thank you very much Kola, thank you. Okay Sisi. Alright, sharp.
Right. Nyaya yemwana ndachitaura vanhu vambobvunza yekuti mwana haufa ndatimbomirai pane zvandoda mbotanga ndabvunza kuvabereki vake ndozokudzai ndave nedefinite answer because pane nyaya yauya kwandiri isina kunyatsondibata zvakanaka. Pane nyaya yandapiwa isina kunyatsondibata zvakanaka nemunhu andifonera. Halo kola muri sei? All right. I think that medical, it might not be medical because South Africa, there are certain things that are not considered. Could you a case in it is but not consider issues also, but not I should be able to end this person. I think maybe that's why they distract him because there are things that are beyond them. So I think I find it even good say and in a I was thinking that it's better that I do and Vanuna matter. We move for than medical. I don't think it's right because you all know. But we have got the best doctors and the best hospitals. So if they couldn't handle the issue, I don't think Zimbabwe they'll be able to do it. I don't know hanzi imimi neni nyaya yedu yemurume I'm sure kuti ipere mushe yakutomboda yakutoda kumboya nayo pano SIS MELLY hanzi chikora digirigiri hanzi ndiyakutomboda kuya naye pano kuti komende chaenda kudiwa makomende anenge akapinwa ndichataona hamenoti handiziva raiti yanzi pamene munhu arikuda kunzi awudzigwe nyaya yake nemurume wake kuti iyo bvoperera pano kuti ndeiti handina zvanyatsaiverenga munyaya yabva itiza fast kola hello SIS MELLY muri sei? Ndiri right. SIS MELLY nyaya yemukomana inotondibata kuti ini ndakamboshanda nevanhu vakadaro and one thing vanhu chavanoita vanoda because nestigma iri around it vanhu vanoda kutrapa omitsaka zvimwe zvinhu before they tackle the real issue kuti munhu ari kurwara nepfungwa hatiti ari kupenga toti ari kurwara nepfungwa because munhu wese anotorwara nepfungwa but dzako padzinorwara pamwe hatipaona understand saka pamwe vanhu vanogona kumhanyira kuti it's spiritual. Mental illness can also be caused by spiritual things. Vamwe vanhu vanotouya kutonamatwa kuannex agonamatwa kupora but hangari pamedication. So what I think is wataura naSister Selina ishuwa mukomana uyu kauyu anofanira kuti vanhu vekwake vave vamutore in as much as it is medical it is also spiritual and haakwanisi kuita decision iye ega yekutaura kuti hanzi handisikwanisa kuenda kumusha because mentally tikuziva kuti hasi right ani mukadzi wake akatomutiza vese vakadzi vavo vanovatiza osava ari one and also another thing is kuchipatara zvinonetsa kuti vamuaccommodate asina mumwe munhu anomiririra waanayo panofanira kuti panoitwa anonzi maward round kuti panouya mumwe munhu anenge auya akaadmitwa otaurawo kuti ari kudai kuti madokta nemasocial worker nemaoccupational therapist vainyatsoita decision iri right manje kana iye pakaendawo pachipatara akaenda nani angarwani topanonesa akaenda ega ke exactly because munhu ari mentally iwe anenge ada mumwe munhu ndosika pamwe asingazikwanisa kumutora we still atori kuforeign land but kana ari kuzimbabwe zvitombori nani saka ine ndofunga kuti in as much as muri munhu akanaka SIS MELLY because muda kumubatsira it's hard for you kuti mumusiya aende but inogona kuzoita burden ihombe SIS MELLY because vanhu ari mentally especially akaziva kuti uko anowana help haakusiyei anokuratidza mabara musiri kuona pamwiri wake kuti apa ndine bara kuti pashaya motoshava momubatsira sei ndanofunga kuti by all means if possible pamwe udzokera kuchipatara osedhetwa otravela ndozimbabwe akasedhetwa opamwe omupawo refe seyamukupa mai vaivai odzoserwa kuzimbabwe because SIS MELLY uyu munhu ada kubatsirwa ende memutori neshuwarite kuti ari kurwara because mukadzi wake akakudzai paakataura kuti akubva kuchipatara akataura kuti ani kwanga aiswa havapenge madhokta havangangokuise kune vanhu vakadaro usina problem havapenge saka ine zimache vanhu vada kuzitonga vanoziva sitere kuti muri kumuti anorwara chichi munhu ari kurwara SIS MELLY and kana achida kuita vanhu veshuwa ngatimubatsire chaizvo ari kufanira kudzokera kuZimbabwe pamwe baba vake vane zvavanotoziva vari kuramba vachimuti dzoka kumba because it can be medical it is also caused by spiritual things zvakawanda zvinokonzera kurwara kwepfungwa
kana muda kumubatsira chaizvo ipotsi baba wake kuti wafana kuti kana iwo mene wake vatsira sina upenyu wake tingomutoraiwo muendese kuZimbabwe arapwe because caregiver fatigue next door ake vatoneta naye vari kutongomusiya imi muchatozitawo fatigue because no zvamusati manayo but ichazokubatai. Alright, thanks very much, Paula. Thank you very much. Right, I think guys what we need to do is right now if possible let me call the wife ka tichage kuti hakuna here hama dzangati dzaanoziva dzingakwanisa kuti titaure navo baba vake vavo vari kuZimbabwe vaimuti ngauye kunoku maybe titaure navo ande vambomira ndichenge ndafonera mukadzi ushu handimaona then kana akadi mukadzi akatipa baba chiti tikataura navo kana vachigona kuuya ngavauye vatore mwana. I think hamene kuti muri kuzvionawo sei hamene guys kuti muri kuzvionawo sei. I think that's the only way. Right. Let's worth a try. Yes, Nikki, what do you say? Ndiri right sha ko ndokumbura nditumiro kanhamba dzababa vemurume wako kana dzemwe hama iri padhuze ingagona kumubatsira kuti maybe vazomutora kunoku kana unayo. Mama vave ndakambotaura navo vaitivo vari kubasa vanoshanda mumba nenyaya dzelockdown idzi kufamba kwacho kunonetsa. Ndiri paWhatsApp. Wati? Ngatingoti anoda kubatsirwa. Ngatingoti anoda kubatsirwa ndochokwadi chiripo. So we are thinking it is best kuti pakaita baba vakaya kuzomutora straight nekuti iye oganga kwiri basi unozviziva anoramba. Vakauya vakamutora vakaenda naye kumba then vonoona kuti votanga naye kuenda naye kuchipatara kuZimbabwe kune magood hospitals ariko handiona then vachimubatsira kuchipatara variko paanenge achionekwa nehama padhuze. Dzababa vacho. Aiwa hapana chakaipa ndinogona kungotaura ndakapiwa naiye hapana chakaipa. Ndinogona kutaura ndakapiwa naiye hapana chakashata. Alright, hapana kushata. Alright, thanks mningina edibo. Sharp. Right, anditi manzo guys chirega tipiwe namba dzababa tikadziwana tozofona tokumbira kuti baba vadi ndoidati ndikaramba kofi nayo kwana iyo Jacob kuruning say hanmaona. I think let's do that guys. I think guys ndo zvatofanira kuti tingoita kuti tikwanisa tichiwane namba dzani dzamudhara wacho tozofonera mudhara wachona totaura navo tovaudza kuti does she know she's live. Anoziva kuti pandofona pese ndiri palive. She knows kuti ndiri palive pandomufonera. Inga last time ndakangomuudza kuti ndiri palive. Anozviziva mwana
panoendiri panofona posene ndiri palive hapana panombofonera tichitaura 1 on 1 2 andozviziva because anenge aripoka palive dzimwe nguva mumacomment section hani mamutomudza atati makadii andoziva kuti angachitaura nani andozviziva kuti ndandingakufoneri munhu ndinongotofona ndiri palive kazhinji kacho vafanirwa nameli vari palive sisimeli usiku vari palive garai makaziva izvozvo kwana vafanirwa nasimeri usiku vari palive hanzi nasamantha namiss jones is very important ndopokanga mwana iwe ko zvine nyaya kana uchida kuondana zvani achitozviziva kuti ini ndiri munhu welive kaona vafanirwa usiku be careful I'm on live kola hello ndevingam pane bona chakutara nenyaya yemukomana uyu mukomana uyu zvazvichitaurwa nemwakola uyo wekuti zvinhu zvake zviri both mentally ill nespiritual paipe makamuendesa kuchipatara handiti ende madrugs aakapuhwa aya angasiri madrugs ekutamba nawo those are first line defense heavy duty drugs so unless he's not taking his medication ndosaka pamwe situation yake yakuita worse maybe and then maybe so right now what would be important is to find out kuti mapirizi aya akapuhwa aya because they take anywhere from 2 to 3 weeks kuti atange kunyatsokusenza musystem and probably anenge akanzi udzoke kuzotora iye haana kudzokera kana kutomama pamwe haana kupedza maona manje and you are right hatombodi kana kuskip for 1 day because my symptoms acho iyawo sezvaari kutaura manje izvezvi zvinobva zvatoita back to square one saka what we would need to know or to verify from him is he being compliant with his medication regime yeah, but at the same time achiboindo chiripo zvangu indobelieve hangu in science you know that but achiboindo chimwe chandokutongofungidzira ngo kuti munhu ari kutoda kubatsirwa zvakasimbarara alright and hama dzacho sei vasiri kumbovhunduka kuti munhu ayo kuzotorwa aendewe naye kumusha of which ndo suggestion yamataura kuti zvanchitoda mumwe munhu anotoenda naye pabhazi alright let's after the did a post after live yevanhu vari kuuya let's try to call kana tapiwa number we call the father to that baba vacho vanti kana vachikwanisa kuzotora mwana it's okay because ini ndiri kure naye nditori kune imwe town yari kune imwe town ende panguva ino yatiri lockdown hatitobvumidzi kutravela kuenda kune imwe province saka pari kind of hard kuti awane munhu anoti chihanditinde kumba udai zvotoda tidei baba vacho vagona vanogona kusumuka ivo vouya kuno votora ntaura nemwana wavo voona kuti vangaita sei nemwana so kana todzoka maybe we can titawana tapiwa nhamba idza baba then tofonera baba and then totaura navo kuti aimutore mwana okay I think ndizvozvo but in the meantime ngaawani kuudza ari kuita compliant emamedications ake because by now from last time pamakamufonera palive imwe handiti angatone maprescription acho if he's taking his medication by now zvingadai zvanani saka we also need to find out kuti pacompliance apa panyaya yemishonga because akangoendeswa kuzimbabwe vachangopa same medication yakapuhwa iyoyo kana asingamutamba nayo mishonga yakapuhwa kana asingamumedza zvishandi hapana aona manje alright no alright no problem thanks my sister ganibonzwa vamwe kola vari pandu vekupesira tisati tapinda kwapresident sounds good thank you very much kola hello hi SIS MELLY muri sei mushe one thing but last time pakaenda kuhospital which medication was he put on yuwi zvino izvi ndimazita ndichaziva here saka mataura pano kuti akatotiverengera pachibepa but zvino ndichagomaziva asi akataura mapapirisi angowandawanda so for mental health kana kuti akarapwawo chimwe chinhu hei indogoziva kuti mapirisi acho anenge eve manhu emental ndeapi asi handigozozivi asi manesi ari mucomment section kuda nemadhokta vaingoti ndizvozve nekuti akangotaura nyaya kuti kwai ndaiswa kuvanhu vanga ndofunga yanga iri mental because akataura pano palive kuti vanhu kwandakaiswa kwacho mama ndakaiswa kuvanhu vanga vachingopenga vamwe vanga vakawonda vanenge vaidla madrugs akangotaura zvinhu zvinenge zvakangorerekera ikoko kurara ari kurara here handitombozivi mufunge vakoma nokuti anogara kwake kwaanogara kure handitombozivi ndinongotaura naye pawhatsapp ndisati achida kutoya kumufonera iye direct kuti chitaure naye but it seems as if rumu yanotogara chaiyo haina magetsi
anogara asina magetsi ndofunga atorina magetsi chaiyo saka ari kugara ari ega anogara ari oga ndopanondityisa manje ipapo munhu yanga ari mundindi andava kurekodha music anga ari munhu anorekodha music andozikanwa anga ari munhu bo but nenyaya yekuti izvozvi kurwara kwacho kwakuita shamwari dzakatisa okay was he on drugs then handizivi manje tangari onai kuti sitara naine foni kuti uzomubvunza kuti wakamboita zvemadrugs anongoti handina animaona vese vari kuti zvanofanira kuenda kumba it might be tricky because zvese zvandiri kunzwa its all mental health saka tinyatsoziva kuti chii chaari kunwa ende ari kunwa here zvaakapiwa okay alright regai tigodzoka patodzoka tobata regai titrai kubata baba vacho kana todzoka then tionoti maybe tingataura navo tinzoti vanoti kudii memoripo alright okay thanks caller right guys 29 past ngatisanganei zvakare after 30 minutes pachinge pangopedza inonzi president tobva tadzoka panapa andika don't go anyway president achingodzoka vachingopedza tichidzoka pano andika tapedza first live tikudzoka pasecond live andika president vachingopedza chete tinenge tatodzoka pana apa topinda panyaya yedu yesecond live zvimwe zvamoda kuzobvunza nezvatinoda kudiscussa zvimwe zvitomboso tozozvitaura tapedza chi live yatiri kudzoka nayo anditika so guys handei kwa baba stay tuned don't go anyway mongoona ka TV kadiki kuti chingona tise pana patikomenda it was going to be nice usifana kufona satosisakana chi pachikamu chinocheza chipiri bye bye